for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.
hakuna kuromba kusina miko, unazera wega wamwe wese wapera. Hakuna kuromba kusina miko, unazera wega wamwe wese wapera. Makukuta mashoka kwaziwaika na apwere atitoesa zvanzaka kumachangamire dzakare mondoro dzenyika ino vananoreka vana musani tatsika une rinora tateguru tasu andakuna dzinza risina dene rimwe nerimwe rine zvaro handizvo nai chokwadi tateguru hati painosimuka inose yapira iwe mutema ndokana yekupira chachisveruka ichi kakadzionere kushamba kwaro oga mvura kwa chekona kuna munhu hakuna munhu handiro zvakauri kumhanya kutsvaga kuti chingararamise chii nhasi ndapora kuti hekane pa7 andaso ndo mebhorini ndizo nai udza kuti ndo pane chiraramo ndo pane tsime reupenyu handiro aiwa karinotsavika rinotoveva rinonzwa rinotsavika risinganze nyama mapatidzi yakapusa chii rongo handiro yakanzwa huya rira patateguru tazo kanzayarika ninotsikapo ndo musi wemugovera ndo nhai zvonzi ratsika raita sei rashambikwa yatsika dopeita sei yamwa ringanzi dope richipupumwa kudai richibwaira kuti vamwe toti tanonokewa ndokwamuri kakwandiri muri kuri anzi kunogara ndokusina chii mutsupu isitiri pedyo naro kati kutamba naro handiro aiwa apane chiro wakapura chiyambuka richauya tirakata upaswa kuno kwatigere kuno ndokuita kumachangamira handiro anichakurega mukondo osadza chokwadi rumwe arikombe chii churu ndosaka makatizira kuna tate kuti arege tinoona zviruku
kunyange manhamo nematambudzo zvingaita sei asi nokuda kwokutenda ndokunogona kukuita sei kukuyambutsa handiro mandebvu kwaziva kana mandebvu pakadiko mandebvu munoona murume wandiri kwaziva anonzi mandebvuyo akane mwana akatakurwa ari kumwana wako anga akatakurwa wakumira here chimbosimuka toni pane wakamona aka akatakurwa achinzi haasi kwanisa kumira amugona mukomana mamona kamazhinji akamona achipinda akatakura akata kutembewa asi zvishoma nezvishoma kuda kudzati chapinda muropa chaita sei chanzvika gara hako pasi mupwere wangu ndatava naye pambozha runhare makuseni kata tateguru munofara ndakatava ndichakanaka ini zvanzai akasara mudumbu nemusoro mudumbu nongokwacha kwachawo zvimwe naapa zungu rasarira pashoma asi chasati kataiwa chati kwapure tipese pasara handizvo kusaita sedhongi kudzibva dhongi kudzibva rakanari pamberi varasvika rakaona mvura iri pana panaoko kati rakasaendi break asi dhongi adzokere vhesi kunyepa rakadzoka chi ine vhesi isana mombe rakatakati kanyakanya richinopinda ndipakaimbwa chivati kanyando kanyaira kanyamadope kanyando kanyaira gungwe harina mwandairo kanyamadope zvairove kutategura vana mwana asi kuti homwe ndoine mwana handizvo tategura haro asi homwe ndoina sei mukacheka pasati muona apa kuti pana matsvuka ndoachera mukaridza pana nyamasvisvo handizvo ndonhara ndiro mutsunga kako handizvo asi toisa zvanza kuna mhofu ndo rakatorera kataiwaka imi hamungazvijiremega tipei kuno kuti chengete handiro nai ngatimuise ndipatsire kombera kuna mhofu kana aripo aripera na mhofu ndevapika na mhofu adzova ikatinzveka daita zvazvaima zvinhu zvakaizvo aiwa ndinotenda so nhasi izuva remugovera zvinonzi chandoziva ini kana usati wakurehwa usati wanomukurumbira handizvo asi inotaurwa chine chirevo ndodekandikatazaye mwanakomana jesu chaipaifa pamusoro penyika ino dai kutukwa kwaiuraya kana kutukwa dai kwaibora dai kutuka kuno hembe iyi yakanaka ine mamvemve nekutaura kwame muchita mukato hapana munhu anobatsirwa baba vake anobatsirwa amai vake achifara uye hakuna mutakata anobatsirwa chinhu chake achifara handiro ukamubatsira ndafanikidza kuti vakomana aiwa ndazodai kuna nemanikidze munhu kai zvovaudzabai vachimbatata kuti oyawe reka kuriri oyawe ndiro rakataurwa nepakutanga kuanzi aiwa ratinoteerera kutsika edzo dzakati tsoka dzarambuya nehanda asi kuri kaguvi handiro ndomatini matigere muchivanhu chedu chinoramba kana kumakerekana panotinochirambawo handizvo chimina hatishide zvakaipa zvinonzi zviyeraera hatizvide wamunza apwera achimba kunzi hakuna kuromba kusina chi ngadaira hakuna kuromba kusina chi unosara kawamwanda sei wamuna miromo zvazvironda ondoti makaromba mesani ati hakuna kuromba kusina chi unosara wakawamwanda sei nokuda kuti chinhu chese chinonzi chinoyera chakangoipawo zvekare unonzi aiwa mishonga iri panapa iyi iri anocherera wakafurama kana ucherera wakapfekedzana pasi uchifushira nemagaro zvobuda nai asi nenhende shure asi tinzirai pindai mumba nanemwe nyaya last week panapa murume akatora mushonga kanogadzira pamba pake ndovakanga yati aiwa musacheuka nemugadzira mushonga mukadzi mva acheuka mvaida bofu ndobva pakwekwa ndiro saka pano patane brutaso handina mushonga inoyera yandokupai kunzi aiwa iyi inozopisa kwafurama kati inopisa kwachonjomara kati inopisa usina kupfeka inona aiwa chakava chakati upone chinochiwa hachiurayi chinochiwa hachiyere handiro chinochiwa hachine sei
Kana mwera moyo ngano kaja Matemba wakafa. Abana wapenyu. Wakafa na mwera moyo kaja Matemba. Atsanera moyo nini? Akapopenga na moyo Matemba. Warutobhulasha. Chinera. Chakaipa. Andiro. So mlelaki. Mutane wangu direct. Wangu wakutoshwira. Tikasvike sepa namba 7 Anderson. Wangu wakufona mafoni vachibirwa. Ndoka na chidzoka dzakutaura kuti inini pano pa 7 Anderson. Hapana panotumira mari wasvika. Uya usvika miracle. Uye panamba inoshandiswa pano padara tete PaTasvu. Inamba 1. Hatina number 2. Inamba chi? 078 461 4908. Direct call ndaro pa reception. WhatsApp video call oda kugutsikana inoerwa nini. Hakuna munoona Mwariga hapana munhu vakasiva tasara padhuze pako unoti kana mapanda enyu makafanana here. Chimwe chokara padhuze pako. PaTasvu. Chokara padhuze pako tasara. Alright, kungocheka kwanyarara zviite. Chimwe muti wakanaka. Udzakati zvako wakanaka. Ayo wakanaka uyu. Ayo wakanaka. Unazona? Saka mapanda aya mukuona. Mapanda kana kuti mahoba muona akasiyana. Mwana mahoba akaze. Akasiko nestructure yake ukazonyeperawo zvako kudzirisa kuti tasvo utarisa munhu yoona nezvakasiyana ukatoshanda ona aishandirwa andirambidze. Asi kana waida pano pa number 7 Anderson pano patinoti icho chikula box icho chinachengetera good eyes ndo pazvinoperera pano panze pachino pazvinoperera ndiro ukati kati 1 toti tasvu 1 tasvu 1 tasvu tasvu 1 hakuna 7 Hakuna 7. hakuna 10 kune 1 tasvu PaTasvu. azikona chi 1 tasvu kona kana kutopengo zvake akupasanjera kuti kuna 1 tasvu Aiwa unochemei, unochemei, ona Tasvu auya. Chinyarara nera, chinyarara. Chinyarara nera, chinyarara. Asi unochemei, unochemei, ona Tasvu auya. Saka so tinga unonokerwa mukatarisa mashoka chazotaura apa regai ari zimbofamba simuzera kumwana chimbotaura inawo asi dimburani Makadiko azukuru asekuru.
Aiwa, ndinotenda tateguru TaTasvu nachihera vanova gogo TaTasvu vakatiitira biso ravo iri rehwende huno vakachinja musambo. Iri doro riri kunaka, ndinovatenda noti ndamboriridzawo zvangu sekutakura kwandita ndangodonhera paruoko. Aiwa, ndinovatenda. Hwende huno vatiitira chimera chechibage chehakiri kingi, chibage chisingamedzeke nehuku, ndo chimera chavakaita hwende huno. Hanzi chakaitwa vakambochimwa kumakonde, pano kunonzi kumakonde, chabikwa nambuya vaMadison. Ambuya vaMadison, baba vaEdhi, ndanzi ndo vakatanga kuchimwa kwavari vadiki. Chimera chehakiri kingi, chibage chikuru cheche chikamera, chaoma, vakuda unochigaisa voita chokukanga, chinobva chaita ngerufuse. Saka muchaunzwa kunuhwira kwahwene. Ndino urombo novanoti handimwe, izvozvi makuwara nomunyushi. Saka doro iri mufunga mangorionawo zvarakaita. Ndokutaura kwavakaita, hanzi vakapedzisira kurimwa kumakonde nagogo wavo ana tateguru. Gogo vakaberekana ababa amene kuti ndowapi koko. Saka ndora vakatibikira nezuro, vaida kunzwa kuti ko ana gogo vaibika sei. Saka aiwa, ndiro doro iri. Ndinovimba kuti mese muripo ana nhari, nzou, chiranda, tembo, shava, makombe muripo, matemai, miera bere, svitsi. Aiwa, tiri kutaura zvakawandisa. Ndopedzisira umwe mutupo unoera unotambira padenga pamafura mhepo, unonzi shiri zenda, simbirori, chatibweke, marunga, mutupo wakatsetseka unofema mhepo yakanaka padenga. Saka doro iri ndichalisa maoko menyu, handidi kutaurisa mazwi akawanda, nokuti pane vamwe vatori kuda kutorinwa, vabva kurefu, vamwe vabva South Africa. Varipo kuSouth Africa? Aiwa, ndinokutendai mese vananyamhanza, mukoma wanendebvu. Aiwa, nditozviziva kuti pano zvavanonokera kusvika pavari. Manje hunosvika haudi hasha kana chigumbu. Ndino urombo novaroyi ukangomauka ubva wasira futi uroyi, ukangoenda kumba kwenyu kukomerwa chipikiri. Pari zvino adiko mazuva ano havasisina zvipikiri zvairoverwa kare zvezvezvi. Izvozvo vakukurovera chenati baudi, anobvisa baudi opfura nati reri okurovera. Ende iraki kuroverwa apa. Mazuva ano kavachada kurovera pasingaoneki, vanokurovera paziswa. Ndino urombo ukaroya wabva kumwa doro iri paziswa straight. Amene uchapfeka magirazi here kuti ufambe, vanokupa limit yokuti haufane kusangana navanhu vaviri uchiwamhoresa kana akurovera chipikira. Kungosangana navanhu vaviri uchiwamhoresa kubva wafa. Saka ukaroverwa chipikiri uchogara mumba. Saka ndino urombo, varoyi vese muchagara muri mumba, hamuchabuda panze. Rajeri. Ndino urombo nowana zvikwerete, kungomwa doro rizvi wobva wafonera munhu ane chikwerete chako, akutobva toti utore mari yako. Ana mai mukwasha kana asati akupai mari yenyu, muchingopedza kumwa wobva wati mhoroi mwanangu. Mai, baba vati varume vangu vanzi vakuda kuuya nemombe yeumai. Baba mobva matonzwa kuti mukwasha wenyu akuda kuuya nemukono wamasungiro. Saka vachanwa doro rese ri. Ndinovimba kuti mangwana Sande muchafonera kuna tateguru kuti aiwa punyu ari nani pana dzoro riro. Kutaura pachikore-kore. Zviri nani zvandava nhasi pana nezuro. Saka aiwa ndinokutendai vabva nzvimbo dzakasiyana-siyana. Ndingadzitaure here nzvimbo dzakasiyana-siyana dzamabva dzakafamba tateguru. Alright, aiwa, vanzi nhasi ndikuregerei. Ndinokutendai doro iri. Ukaona rakupotsa, ndino urombo zvinhu zvakazvifambe zvakanaka. Amai kana mai chita gumbo panze, gumbo mumba kungomwa mukubatiwa. Baba, mameseji enyu amai vakutobva vayabata. Kana manga mune huku ikuhwamira mazai 10 mukusvika yapunza yese. Makomborero, ndinokutendai vazukuru vasekuru. Aiwa, ndinakawanda yekutaura asi ndinokungotiwo ndiri kumhuri
nekwanyamashisha tinoziziva muti wakademera kana uri mukuyi une zuva rimwe raunotanhiwa kana shizha rimwe chete rovira pasi ndonguva yatave yanguva yenyamavhuvhu tiri mumavhuvhu imomomo tine kutemerwa kweruva redu asi tinochemawo nedu taiwa zvinofamba zvakadaro nokuti chipa chivanhu chedu tinoziziva kuti zviriko kana vedu vamwe vese vakafugatira nzira dzataifamba nadzo ndidzo dzaisiyana chete asi tinoramba takateedza shona yedu kuramba takaungana saizvozvi kuramba takakumbiridza kuti shona yedu irambe iri mutsaka dzedu handina akawanda asi ndinoti kwamuri mesewo pakutaura kwangu kumazuva angu angaite mapfupi asi kushedzera kwaari pachikomo kunonzwika parefu ndinoenda muna musina ndoenda pauriwo gereza ndoenda pauriwo matambudziko tichitika pane chemo pwere dzako dzingadai kusachema uchiziva kuti dzachema asi hana yavo inotaura chete kuti pane zvavari kuchema kutsutsumwa kunenge kuripo mukufamba asi ivo vakati no pakunge takadai takanzi tiri muchimudaniso chevangu pano pasi nhasi uno vachiunganidza vapwere vanoungana avo vanoti havasi kugona kwavo asi vanogona nekutunidziwa nemi vachiteedza shona yechivanhu machinda amambo achitakura ndichangoti ndihufusure amheno mungada kuti nditange nekahari yako kari kuchisa here kana kuti iyi kana kuti iyi kana kuti iyi hazvinei hazvo ndichatora mukombe umwe chete ndichaumwa ndisina kuzorora asi ndafanira kumwa mikombe mitatu inoyera yokuti matakutaku naakabika akagaisa chimera akafamba akachitsvaga naakaumba hari nazouya panapa ndafanira kumwa dzese mikombe yacho ndichinwa but ndingazopedza hari 1 saka ndikapedza hari 1 pesera ndaroiwa regai ndingonorwa nemukombe umu Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.